wakabva chikumbiri baba ahongo asipo wakabva chikumbiri wakabuya ivatopinda kakumbira mbaa ande avangowabhadhara mari saka inova 10 zaro ino 20 maisa munhu anyora makona ndiro iroro rinokutoro hairi bana ikopi mari pakomuri kutaura nhengeri ani mari zvonese murwairi saka chaizvino mwanga ne20 yako mari zvonese murwairi mwanga ne20 yako saka beba renyaya inotsanangura unoti tsanangura kuti kana vakati uyai nemari yedare unoda kuti bharanyora vakanzi uyai ne$20 ndepapi iparipo papi tarisa imo timoti rongedzera ito vanzi uyai ne$20 ndepapi vanhu vakanzi uyai nemari yedare uyai nembodzo yemuchitupa nemari yedare uyo mwana handiti ngabuda ke ndiyo indogara ngamotobuda ngaende vanhu galamnya anzulaito shamba hapana masamuna ngemuvi muno ndoza kuti hapana tsamu ndopedza nguva makuku baba senyi ndani makuku mai senyi ndani Angela basi takupinda mudare Justina kuenda ndimi then makuku Isaac na makuku Angela na Kawana Nyasha makuku ndizo yabuda panzo kantabu zobuda tinomudaiza kuzi mwana mudiki atidutanzwe Nyaya changamire Nyaya pamberi penyu Nyaya ndeyekutema mbudzi dzangu mbiri ndinoda mbudzi dzangu kana kuti $10 zvine mbudzi dzangu chitupa nemari yedare akutaura izvozvo ndikuenda Justina achitaura kuna Isaac naAngela naTawana Nyasha iri mhuri pamakuku taura kinzo Justina inini tinogara padhuze nepadhuze saka tiri pamba takaona pana mwana asipo apa anonzi Farai mukuru kune neuyu abuda uyu vanotema mbudzi inini nevana vangu ndovatatoedzera ko muri kutema mbudzi dzaita sei vana vakabva vatiza takatobvunza tichitosimuka tichitoenda kumba koiko vana vakabva vatiza ndopatakasvika papa bataona pane umwe mwana mudiki wasikana wadiki padikupi kati ko muri kutemerei mbudzi ganza handini ndowana Farai naTawana Nyasha watiza ndopandakataura muri kutema mbudzi dzaita sei pane murwere panokanza hapana ndikatinga mune mombe dzenyu wani dzinotoya kumba kwangu dzakatodya mishero yangu dzinofura mumunda mangu gore negore dzinodya mumunda mangu ndakambotema here mbudzi iye mombe dzenyu pandatoona kuti mashoko andakutaurira mwana haachaiti ndopandakabva ndabva ipapo ndobva ndaenda kune shamwari yamai wacho iyo iri apo wane browse kumapeta
ndasvika kumba ndasvika wangu vari mugadheni ndikati andauya pano ndimi munenge munoona nezvevana vari pamba nokuti mai vacho nakubosha hava saka nendirawana ndaona vachitema chimbudzi ndanga ndiri kukumbirawo phone number dzamai wacho kuti ndinge ndinotaura namai wavo amai avo vakabva varamba kundipa nhamba vakati hazviti ndikupei vachibva vatotaura kuti pani uko kwakadyiwa nemombe wakanomangara vakanzi nemapurisa isaiwaya wakati ani uko kwakazotorwa manzi matoki ndandisipo zvangu ndandakambofamba mino kwakatorwa matoki achinzi abiwa nevana mapurisa wakaenda vakanotora matoki vakadzosera ndopa ndakatoona kuti nyaya ikweri kuda kuenda kungatonedzi ndopa ndakabva ndatoti ndikati zvakanaka enda kuenda ndendikuzama kuti nditaure namai vevana avo saka ndatobva ipapo ndava ndazoendawo kuna vachiyameni ndauya navo ndibva ndanotaura vakati waripo here wakauya here ndikati aiwawapo wakati kana vachinge vazouya munozondidaidza saka ivo mai avo ivo vashamwari vacho vakataura kuti wachauya mwedzi uchingopera zvakaitika mwedzi wakapera mwedzi uchitongopera ndokwavari kutouya saka ava mai avo vanova vane vana vakachema mbudzi dzangu vakatouya nditarisira kuti wachauya wazotona ndine mbudzi kana kuti o mumunda ndinoenda kunoona padya zvifuyo kana kuti imombe saka ava mai avo vana kumbouya ndopandakaenda kwachiyameni ndikati amai wauya asi vari kudza wakaya nezuro wana wazondudza kuti wakauya ndazovaonewa nhasi uno saka ndauya wachiyameni wakati zvakanaka ndega ndikozoenda kumba kwavo ndopo wakaenda kumba kwaamai avo ndokusvika vasipo vasvika vasipo ndobva wafonera mheno zvawakataura napafoni wachiyameni wazondionera kuti ndataurira mai makuku wati vari kuuya pandakazobvunza ini kwavo wakutonovira zvikanzi havana kuzobvira wauya saka ivo mheno vanoshandira kunoko wakabva watongoti pawakafonera wakabva watobva ikoko bva watoenda kudzoka kuno kubasa ndopandakazoona ini kuti saka kuti ndiende pamba unonetsane kana nevana kana ini kati zvinani ndiuye ndopandakazouya kuno ndisiya kunomangara mbudzi dzakafa here padzakatenga mbudzi hadzina kufa padzakatyoka makumbo saka pandakauya kuno ndichimhangara nyaya yangu wakati mbudzi idzi endai munodzitore mapiki modya mbudzi nekuti hamungarambi makadzichengeta dzadzatita mazuva dzakangogara dzisingapfuuri mbudzi idzodzo dzakatemwa dziri 3 asi imweni inge iri 9 2 dzachino dzadzakatotyoka makumbo wakati endai munodye mozouya kuno muswedana tinodayira kuti president wakatotaura kuti iwo vabereki ndiwo ari responsible nema-mistakes anoitwa nevana wavo ndiwo anofanira kuti vaone kuti vana havasi kuita misikazvo imi munoshandira mese muri out vana vanosara vega saka muone kuti kukanganisa here kana mese muchienda vana vachisara vari vega ndosaka ndakaisa vati vanenge vari kumba kwavo ka muone kuti muri kuuraya vana kuda mari dai makamuvatsvagira kana mei kana vanogara navo vana pamba kwete kuti mai vane musha wavo vanoona sei musha wenyu izvo zviri kutaurwa noti maipapapa ndataura changani kuti mwana haarambiri asi kuti ivo pachezvavo munhu mwana akatyora chinhu ingava chii unotakura chinhu chacho neutiniso hwako wouya kutsvetawo pamba paya ini ndoona kuti chinhu ichi chaparwa nemwana chinoita kuti ndirapise chine upenyu here kana kuti upenyu pasina upenyu ndoti ichi ndakudya hangu ichi iwo ndokutsvagira chako saka matauro ari kuita kuti ndini ndakaona ndikazwa kuti munoitei ndikazondodya mbudzi dzacho ipapapo hapo aiwa kabate watozozidya leta
watopuwa nedare kuti no chimbu chachikoka Changamire. Zviroandenda nyaya ndekuti ava vagaripo. Mbudzi dzachikoka vakada kutsvaga nhamba dzekuti vataure neava vakanyimwa neava vanonzi ndo vanomira sevanosara pamusha vakanyimwa ava vasipo vakanzi ava vanouya musi wakati ava vakaona kuti nesiteti nezvinhu hazvikwanisi kuramba zvigara zvakadai chinhu charemara sembudzi haichafuri bhozi gumbo ndo rinoita tiende mberi vakauya kuno kudare dare rikavatendera zvavakaita izvo because imimi hamusipo dai imimi maigara pamba penyu mbudzi dzaisumudzwa kuuya pamba penyu ava havakwanisi kusumudza mbudzi kuunza pamba penyu pane vana vadiki wane umbowo hwakanaka chaizvo vakuta kuti dzatemwa wakaenda number 1 yaataura kuti ndipo foni ndifonere wabereki wacho iye uyu angadai akabva akufonerai akataurirwa kuti ndo zvadii zvaitika handiti but haana tarisai kuno musakutarise kuti mumupe answer but haana kukufonerai kana kuti akakufonerai haana kufonerai saka but ataurirwa zvakaitika number 1 number 2 wakaenda kuna village chairman kuti ndo chiitiko chaitika rikatinzwombowa village chairman Changamire. ndiani zita Ndeyekutema Isaac. Zvakaitika musi wa 26 August gore rino iri. Mai ava Justina kuenda wakaya kumba kwangu. Achinditi mbudzi dzangu dzatemwa nevana vekwamakuku. Ndikabvunza kuti mai vacho varipo here? Tikanzi havapo. Ndikati zvakanaka. Vanzi asi vari kuuya. Musi wa 1 September mai vakauya kumba kwangu. Vakanditi mai vaya vakauya. Vari kukumba kwavo. Ndakanga iri soni. Ndikati vaoneni zvakanaka ndichaenda pamba pavo ndinovaona. Ndakasvika pamba pavo vana vavo vakagara pamadziro. Abuda uyu nemukuru. Ndakavabvunza kuti mai varipo here? Vana vakambotarisana vari vairi vasati vandipindura. Hapo. Ndikati vaenda kupi? Ndikanzi vaenda kubasa kunoshanda kwaishanda mwanasikana wavo mukuru. Ndikati aona zvakanaka. Kana vauya munovaudza kuti vazondionewo kana kuti vanondibipa pafoni ndivafonera. Ndakabva ndadzokera kumba. Ndakasvika ndikafonera kuti mai makuku ndavashaya. Pasina svika pamba pavo. Ava mai vakazondifonera uri musi wa 6 maenda kumusi wa 1 vakandifonera ndazoti makaya kumba kwangu mainditsvagirei kwakanaka here? Ndikati kwakanaka muri kuonekwa here? Ndikanzi ndobva tapedzisira kutaura takanaka. Ava vakazouya vachinditi ndaenda kudare kwamama kuti ndinomhangara pamusoro pechiitiko ichi. Saka ndanzidzokerai kuna village chairperson mundomutora moenda pamba penyu pane mbudzi dzenyu motora mapicture ekuti mbudzi dzakatyoka dzichati. Kana matora mapicture moisa mufoni mozoya nawo kudare seumbo hunoratidza kuti makaona zvechikwadi mbudzi dzakatyoka. Saka ndakaenda pamba pavo ndikangotora mapicture ndikachengeta mufoni. Ndakaona mbudzi dziri nhatu dzadzakarova. Imwe chete yacho yakanga iri nani asi dzimwe mbiri dzaitotadza kusumuka. Ndoimba dzo dzavakazodya. aitika watora time vaenda haana kana kuenda kundoti sori pamba pake haasi kutogara. Saka munoda kuti waite umbowo wakaita sei woregera chichofa kana dei chakafa chakanhuwa nanhasi waingoramba. Taura tinzo
ndinga ndakasiiwa nevabereki vevana kuti nditarire vana ava zvedi mama ava vakanga vauya mugadheni mangu vakanga vane mazuva matatu vatosvika vari mweni kwavakanga vachigara vasingachagari mukati menzvimbo yatandiri kugara zvikatsi ndauyawo mainishi ndine makadzi munoona nezvevana pamba apa ndaona vana vari kukotsera mbudzi ndikabva ndati muri kuita sei ndine imwe mbudzi yandakawana yakatyoka saka mbudzi iyoyo ndakazoti vana urayai tidye nyama ndakavabvunza mubvunzo umwe chete wokuti munede here kuti kutyoka kwaita mbudzi pavanga vari kukotsera dombo yatadza kutofamba zvikasinze ndinedi ndikati kodai mama ndiratidza mbudzi yacho ndaiona ndikwanise kupa feedback kune vabereki vevana zvikanzi chindipai nhamba dzaivo mbuya ndikati pamutemo wangu unondiremera kuti since musiri kunzwanana saizvozvi ndikwanise kupai nhamba chirigai ndikubatsirei vari kukwerifa kwakwane mazuva matatu anga asara bedzi ekuti vauye kuwikendi ndobva ndatovapa ndakati akuswera makona cheve vari kuuya mutaurira renyu chini nyaya dzenyu ndazvinzwa idi sevanasi kana muine umbowo hwakakwana kuti zvedi ndo vakaita aiwa zvirambirwi vana vanyangadza saka munotaura kuti kana muri kunetsana ndepari pavangu vari kunetsana vagarawo kwaichezvavo vega pakugarisana ndozvagara zvitore imi muri kuti vanga vane mazuva mashomanana uye aiwa mazuva mashoma vanga vauya havo vanga vagara vasingatongodzwana nekutosunga kwavakaita vanhu vanotogavara vari kutonetsana pakugarisana kwavo pamusoro chakame mataura kuti mai ava vari kugega nyaya yavo kana vari kuti mai ava vakasvika kugadhi vachivaudza kuti mbudzi dzangu dzaiye vachibva kukumbira kuti chidipai nhamba dzacho dzevabereki vacho tikwanise kutaura navo chavazovanyimira chii vari kuziva pane chiitimbo chikwa chakadari kana kuti ivo vakarega kuti rit sinzi vari keateka wana ngatichiendei tindoone chi mbudzi dziri zvinhu zvacho tibagirani vakati hanzi yakatourawa kare ndomatsanangu ndakutoshandisa hanzi ndakatiurayai but ivo vari kutaura kuti ndakauya ndichitaura kwamuri kuti dzitora namenyu waita zvakati wakabva wakaenda pamba wakabva pamba wakauya kwamuri istatement yakutochinja muno vakadai ndakatoti urayai muti uyo chairman ari kuti akadziona imi kuti dzadzajiwa uyu chairman ari kuti akatodziona dzikatorwa mapicha dzadzimwe futi dzakarorwa musi pakatemwa mbudzi taitova pamba ini ndakasimuka namai vangu tikaenda pamba pavo pamba inemwana mwana ngaripo mwacho akatiza pakatemwa mbudzi takatoona akatobata zvidhina achitotema mbudzi tikashedzera tichitokumba nekuti hapana nyanya kusiyana ndobva tashedzera wana wacho waitema wakuru wacho asipo panapa wakabva watiza tasvika pamba patabvunza mwana ngiri anga aripo zvikanzi handizivi ndatema mbudzi watema mbudzi watiza ipapo ndopatikabva totobva ipapo tobva taenda kugadheni kwamai avo zuva iroro tobva tasvika waina mai wavo wangu watoko kugadheni ndobva tataura nyaya yedu wandakagara navo pasaidi vangu vakabva vataura kuti mama wakataura nyaya wachiti antokumbirawo nhamba wakati hanzi mutemo haubvumi kuti ndinge ndichikupai nhamba dzemunhu ndomatsananguro wakaita wadaro saka takazenge mama wakutaura akati saka ndovaona sei nekuti nandizuti vanoshandepi uyezve handizuti vanoyarini mbudzi idzi dzakanyanya kukwara zvekuti kana munge ndichidzi ndidzichengeta hadzisi kugona kufamba saka mai ndopakazotaura mama ndopakazoti kana zvichizonetsa pamwe ndichazoenda kuku ndononzwawo nevamwe vechikuru kwandomumamara vakanzi zvoni imimi kana musingadi kuti zvipfuyo zvenyu zvisvike pamba isaiwayo ndomatsananguro akaita isaiwayo pamba penyu kana musingadi kuti zvipfuyo vamwe vacho vakanzwa nezvipfuyo vakanzi zvonimi munovana kufudza chezvipfuyo zvenyu mai vangu neni ndikavapindura ndikati ine nguva yekusaidzira tofudza here mbudzi kwekufudzira kwacho nchida kuti dzitenderere tochibva here pamba tine mamwe mabasa atinoita tochiendonofudza mbudzi ndokwakabva taura kuti hamhembo kana muchida inokuenda munomangara ndomunomangara asi
zvanda kutokudzai ndizvozvo ndokubva kwatikaita mugati namba vana utipo musi pakatengwa mbudzi ndomusi patikaenda kugatiri kwamaya tiripo ipapo munhu auya kumhangara nyaya yake kwamuri iwewe ndiwanzike ateka uri kutitaura kuti hauna kufonera muridzi wenyaya chikonzero chiri chei? Tati ipapo pacho paauya ari kumhangara nyaya yake iwoyo ari kumhangara iwe ndiwe keateka oti ndifonere munhu aripo pauri iwe unoramba kufonera munhu nenawe wonotaura kuti aiwa nekuti vanhu havawirirani vanonetsana vakati namba dzavo ndakadzidhilita mufoni mangu eka wochibvunza iwe keatekazve kuti handina nhamba dzavo ivo mai avado vakati namba dzambuya ndakadzidhilita wapa vanhu ivo varidzi vemhosva havanaka ndokuti aiwa iwewo uri keateka uri kugamirei nhau yevanhu iwe ndiwe keateka hausi kusvitsa kuvaridzi wenyaya sei? aiwa kana dai ari mairi kana matatu kana ngei usina kuti rai regai ndifone anga ari mazuva mairi sekutaura kwauri kuita ngei usina kuti rai chiregai ndifone kune muridzi wemhosva plaza watafuri zvimwe zvinuka ngei hausi kuona kuti utotaura nhema nekuti kauri kuti wakatadza chiro chiri very important munhu atanganyangadzirwa ouya iwe wanzi ndiosara pawana otaura kuti ndifonere kune wana wavo ndivataurire zvaitwa newana wavo iwe otaura kuti handikupi nhamba dzavo iwe wacho wotaura kuti handina kufona futi kune vanhu ivavo ndichivataurira zvaitwa newana wavo saka unoda kuti dare riite sei? Kuzirowandaita mai ava vakataka kuenda kwevava vachitaura nyaya yembudzi nhatu but ndikudzwa ava vari kutaura nyaya yembudzi 1 vachiti mbudzi yacho vakaenda vachiti taichi ende pane pandiri kunzwisa pekuti ava vakauya vakatoudzwa neava zvakaitika ava vakazofona vadzokera kuna chairman havana pavakapinda mumusha havana kufona vari mumusha vakazofona kuna chairman second stage iyo tinoda kuona kuti chii kuti uyu she is not a credible witness nekuti zvese zvaari kutaura tiri kuona kuti hapana ichokwadi chaari kudii wedha yanga iri 1 yanga iri 2 chaifanira kusimuka kundoona kuti ingani semunhu ari kudii tikada tisi kumboita argument nekuti angadai akasimuka kundoona kuti mbudzi idzi ingani dzatemwa sekutaurwa aita handiti tochiuya kuna mai avo pacho pavazotaurirwa mhosva iyi hawana kana pavasimuka kuenda kundodii wachifonerwa nachairman achivataurira nenhau yemhosva iyi hawana kana kuenda kundotaura ndoona sokuti avo mai avo vakanga vatotonga vatopedza nyaya pavakatienderwa namai avo vakataura vakati mbudzi dzinofudzwa pano vakatomboenda vakanotaurwa kunzi isai pedzi saka vakatopedza kutonga saka vasina kutomboendesa kuna varidzi wenyaya saka vatori nemhosva yavo yekuti ndo vakatonga kuti fudzai mbudzi nekuda usina kutonga kangada vakapira vanhu mhosva yake kune muridzi zvangu chairman anotomboifonera chairman sokugarisana ishamwari yemunhu mangu anotongouya dzimwe nguva chitemai makuku ndipewo hara ndipewo chakati saka musi waakatosvika kana kutoti chairman adi asvika ndikati anga achidei zvikanzi haminoti anga achidei ndibva ndati rekerai ndifonera vamutena wei mamuchideiwa kumba zvikanzi hamudi kuonekwa hemai makuku ndikati wo vamutena zvikanzi ndaida kukuonai hapana nyaya ndaida kukuonerai ndibva ndatongoti woraita mutena ndibva ndakata foni yangu havanombonditaura kuti mbuya vavayotora zvembudzi but imimi zvembudzi hamuna kutaurwa here nasawira wenyu maimichi vakatsanangura vachiti mbuya ava vakanga vasipo zvavakanga vasipo kwaita 3 days vasvika mbuya vakaenda kwana maimishi vachibva vasvika vakati imune nhamba dzamai makuku here maimishi vakati nhamba handikupi nenyaya yekuti hamunzwisisani ba hamusi kuwerirana ba nhamba dzamai makuku handikupi ndokubva vati kuna maimishi pane mbudzi yakatengwa saka nzva yakatemwa mbudzi hainayo kudini kukuvara
asi ndachida kuti vadini vazive kuti vana vakatema chini mbudzi ndizvo zvavakatema mbudzi maimishi makandoona here mbudzi zvanga mbuya handazokwanisa kudini kuenda vandanguti vandadini vanagara sandizvo zvavari kutaura vari kutaura kuti takataura kuti pane mbudzi 1 yakatema 1 zveshuwa imoti wakatiti hapana haina vakati i1 yakatema but imi mataura mutaura wakoti hadzina kukwara hapana yakaenda iye zvezvi mazotidzokera statement mangu wakanditi i1 yakatema wogoti i1 sei wakaenda kundoona here 1 yacho statement yekuti mbudzi imhenyu mai vakanga vakasvika mbudzi singachakwanisi saka ndakazoti vana vanga vaurayai tidye nyama okay wari kutaura kuti tidye nyama iwe wakataura nekuti imbudzi yatemwa wakavataura here ava kuti akatema wakatodya nyama wangadai vari kukorabhoreta statement iyoyo dai wakataura izvozvo zvechokwadi isu hatiiti dare rekuti toburisa kunze uyu unonga uchipa statement apa nevari kupa dzakasiyana muri muno mudare ndokunaka kwecommunity court haiburisi kuti enda uko wozouya pawitness uyo asipo toti uripo mega munorasisana mawitness nekuti mune muine nhema statement ravari kutaura nestatement rutaurwaro ese akasiyana imini mukuti iwani asi mukuti hamuna kuenda kunoona chairman wane hombo T3 ndakunoshandisa kuti kune dzimwe futi mhini but iwe uyu ari kupa achiti wakataura kuti hanzi haina kutombokwara ndo statement yatiuta uyu kaapa statement yako haina kukwara uyu ari kuti yakakwara yakadyiwa nyama makutoda kukorekta unokutodzwa statement rako rekutanga uripo wakagara iwo uchitaura ndo statement ratinonzwa haina kukwara uyu ari kuti yakakwara yakadyiwa nyama iwe wotaura kuti aiwa akati haina kukwara kana newe murume wacho uri kuzvizwa wega awada kuitwa kuti jesus mai yake wada kuitwa munhu akanaka anyabhadhara ndiye vachabhadhara waoregera kubhadhara nekuti uritaura nhema mudara nekuti ndo vangada vakanyatsa kujekesa nyaya kune avo tovanzwise kurema kwenyaya saka ivo vari kutokavha nyaya kuti mbudzi yanga isina kukwara yanga yakakuhwa bichana hamuna kuudza muridzi kuti mbudzi dzauraii vakachakami ini ndinavo ndiri pana mai dai kuri kuti mwana adonhera mukomba muinani maisa wafonera ena kuti mwana adonhera mukomba unomupa nguva iyo tinotenda ndaizovafonera idzwai pamusoro ndiri ipapo mai ava vakati ndakatoiuraya saka zonooneiwo vakaiuraya musamhanye batererai pindurai mubvunzo chete ngavadairewo kana tukasina gumi ngavadaire chokutererai tinokusungai mai awauya kuzotaura handiti wakukumbira foni nhamo chii chenge chakakosha ipapo kuti mungoti mirai nditaurire waridzi wewana hamuna kuda kutaurira waridzi wewana imi hamuna kuda kuvafonera ivo wacho kubva mawanyima foni nhamba kunoona zvipfuyo zvacho hamuna kuenda chii chamaivharidzira ipapo imi murimi makasiyiwa kutarisa pamba ndakati vari kuya kuswera mangwana ndodhetera vakandipa kuti ndiri kuya kumusha ndesho vakatoya kuswera mangwana ezuva saka ndati mwana dai ari mwana akadonhera mukomba naimirira kuti wakandiwa kuswera mangwana yanga yatorasika ishiva kumwana ndanzi yatofa wane mubvunzo watikumbira kubvira chairman musi wamakanoona mbudzi musi wangarizwa chikana muchirangarira zuva kanga musi wa 6 September koimi musi wamakaenda kumba kwamai vangu ari musi wechirungu namai wenyu
Asi chairman makatoenda zvaita wangu matoenda kumba isu takatoenda kumba kweavo muswapara mbudzi dzenyu chachiri chingani musi wakatemwa mbudzi change chiri chitatu asi uzvedheta ndichazivi wangu asi change chiri chitatu musi wakatemwa mbudzi iwo musi wacho wataenda iwo gadheni kwaamai apa musi wangotemwa mbudzi iwo musi wamazoenda kwachairman chacha chingani musi watakaenda kwachairman ndakazoenda musi change chiri amamangwanacho chiri chini ndokwatakaenda saka makaita mazuva mangani isati madzura takatoita mazuva akatwanda 1 week yakatopfuura 1 week yakatopfuura takadzichengeta mbudzi idzodzo saka ndisati ndauya kunomangara kunoku mbudzi ndandakadzichengeta zvataurwa nemurume kuti dai makatakura mbudzi makaendesa pamba pangu dai kurunzi mai awangu varipo ndoyaizoendesa asi panga paine vanhu saka mbudzi ndakadzichengeta kusvika ndazouya kunoku ndikati mbudzi ndinadzo zvakatopara kwatone murume wacho atozvona kuti pane mbochapa pakalenda magetsi acho kuti iwa musi wa 6 adaichitatu okay right tinokobata nemhosva yekuti vana venyu vakauraya mbudzi dzevanhu ende pane umbowo hwakajeka. Witness yenyu witness inoparadza, haisiri witness yakanaka, haasiri munhu akanaka nekuti anopesanisa vanhu. Naizvozvo mai mati munoda chii? Inini ndine mbudzi dzakatemwa 2, ndiri kuda mari yacho imwe yembudzi 2 idzodzo wanditengera mbudzi dzangu kana iri mari. Ndine mbudzi hombe yacho yakatemwa ndakaitenga $50. Imweni yacho yakaberekwa pamba ipapo ndinoda $30. Pozoita mari dzandakashandisa kunoku pane $35 yandanga ndichibhadhara. Musi wandanga ndichibhadhara 35 handakubhadhara yese yenge isina kukwana, ndakabhadhara 20. Ndichibva ndazodzoka ndaenda kumba bva ndanditora imweni 15. Saka musi wandakauya kunoku $2 dhora kubva kumba nedhora rekudzokera $2 inobaita 37 handiti. Kobva kwachiti pandakazounza zvakare mari kuti pane $2 zvakare yobva yaita 39. Kobva kwati musi watakazouya kudare kunoku musi wani wa11 ndo musi wakazokumbira mai awo achiti murume wangu haapoba. Saka takauya tiri vatatu, inini nachairman nemwana wangu. Pane $6 yatakabhadhara, bhatazoita $6 yatakanozonodya osi takaswera pano tikazobva kwaduka. Kozoita nhasi unoyu pane $6 zvakare yatichabhadhara kuti yekuti tikuuya nekudzokera. Okay. Saka tinotora yanhasi yamakauya $6 yamakauya nemawitnesses enyu.